Good morning, good afternoon, good evening. We welcome you to another show pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Ndinongoti please like this video, and also patinenge toverenga ma secrets kana ma confessions kana muine ma ideas kana miwono yenyu, ndinokumbira kuti ngatinyorei mu comment section. Regai tibva tapinda munyaya yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi, hello mukoma, please hide. Ini nyaya yangu yakadai so. Mumba medu takazvarwa tiri 3, 2 girls 1 boy. Amai vakashaya muna 2018. Inini ndainge ndiri grade 7. Mukomana ainge ava grade 3. Sisi vangu vainge vava form 4. Pakashaya amai takambonogara kumusha na ambuya. Then muna 2010 baba ndokubva varoora umwe mukadzi, ndokubva kumusha kuya tava kuenda mutown kunova kwaiva na stepmother ava. By then ini ndainge ndatova kusekondari, asi munongoziva upenyu hwekuchengetwa na stepmother ndizvozvo. Asi hapana hedu pataizorara nenzara, asi kutukwa. Aiwa, amai ava vaiva nechipo. Baba vangu vaita kuuya nekuti vaishandira kure, saka nguva zhinji vainge vasipo. 2018 baba vedu ndokubva vashaya, ndokubva patanga kuita kudhonzerana kwemwana uyu anova hanzvadzi yangu. Hama dzainge dzichiti mwana uyu ngaasare kumusha nekuti vaida kuzowanawo kusara nemba yekutown yababa. Mainini vakangoita vana vasikana vaviri, saka ndiye ega mukomana, asi iye akaramba akati pane vaning'ina vangu ndipo pandinoenda kureva vana vamainini. Fine, ini nasisi vangu tainge tatokura, saka tainge tisina nidhi yekunzi tinozosara nani. Ini ndinoshandira ndiri kuSouth Africa. Ndakangoti ndichipedza form 4 ndikabva ndatowana kamukana kekuuya kuno kuSouth Africa nekuti ndainge ndatoti chance given nekuda kwesituation yainge iri pamba. So now brother yangu munhu anongorwara. So last year ameno kuti vakakonana papi namainini vakabva vamudzinga pamba. Ini moyo wangu ukabva warwadza kuti saka mwana ogara here musango, ndikabva ndamutora. Asi hii pakaitika mashoko mamwe ekuti so mainini vakati zvaanorwara akafa ikoko uchamusasika here. Takagara I think nearly 1 year. One day ndokungomuka ava serious. Ndakambozama kuenda naye kwa private kunobatsirwa, asi zvese zvakaramba. Mwana akarwara apa ndiri ndega naye. Ndakazovaudza kumba vakati handiti takambokuudza ukati unozvigona. Sisi vangu vakazouya kuti tionere pamwe mwana kana kumbopora, ndokubva vazoti mudzosei kuno ndimurapise. Mainini vakabva vati kana mwana iye akazofa muri ikoko hameno yenyu, isu nefiye tikangoti chero situation yakaoma, beta kuti mwana aende hake kumba, kozi pakazoitika zvinoitika vanoshota ndisu. Mwana akati aenda, akatoenda nasisi vangu, vakatobva kwavainge vakaroorwa kuti vakwanise kuenda naye nekuti mainini vainge vati ngaauye, asi handidi kusiyirwa murwere pano. So sisi vangu ndivo vakazogara naye akatopora. Now last month ndokubva angotanga kuti mudumbu ainge ava kutorwara, asi lucky sisi vangu vainge vava kugara nekudhuze ikoko, so vanotomuona every day. Asi mainini vakanga vava kusenda mamessages kwandiri kuti ini nditori busy neupenyu hwangu, handina nguva yekumutarisa. Asi ndivo vainge vakandipa pressure kuti ngaauye. Ini ndiri kusenda mari dzekuchipatara and stuff, so ndikaenda ini anozorapiswa nei. Asi vakataura mamwe mashoko anorwadza zvekuti ndakarara ndichichema kuti nhai Mwari, sei zviri kudai? Haufaniri kuita chinhu usina kuvaudza mainini ava. Ini ndakaita mwana ndikazosiyana hangu nababa vemwana, but ndikatogara nemwana wangu. Pandakazomboenda kumba vakademba kuti ungaenda nemwana ini ndiripo here. Ndikasvika pakuzosiya mwana uyu. Mwana hake havasati vava neproblem nekuti ndinotumira every month.
asi hii mashoko avo anosvika pakundiremera. Handichazivi kuti nditii, havadi kuti hanzvadzi yangu igare ipapo here, nekuti vanenge vachingokomplaina. Wavo mwana akatotiza pamba atori kuno kujoni, anototi handidzokeri. Laki iye haasi kurwara hake. Mainini ava vainge vakamboroorwa. Vane wavo mwana mukomana akangosiyana nehanzvadzi yangu negore. Saka ini handizivi kuti nyaya yakadai inoda kuitwa sei. Vana mai vaning'ina vaamai vangu vakambouya vachida kumutora, asi mainini ava vakabva vavava kuti makuzomuda nhasi, chichi zvakawanda handingambozvipedzi. So now hanzvadzi yangu iyi iri kurwara ende mashoko acho haapere. Sometimes ndinofunga kuti after zvese zvavaitiita tichikura, ini ndinongovatora saamai. Handina kana musi 1 wandakambopindurana navo. Mari ndinotovatumira asi havatende. Ameno kuti vanoda kuti tiite sei. Ndinokumbirawo advice. Sorry mukomani kuti ndazorebesa nyaya yangu. Notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi, asi vana mai munombozvifambisa sei kana mukasangana nemurume anenge ane vana vake? At first munomupromisa kuti vana vako ndichavada sevana vangu, but once you settle down, vana ivavo munotanga kuvavenga. Chiko chinomboitika kunemi vana mai. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma nashi? Mukoma, hide my ID. Ini ndaitawo dambudziko rechibereko. Hakunawo here vanoziva, vanobatsira kana kuti vanoita zvechivanhu, nekuti ndatambura, ndava kudawo mwana. Zviri kuramba, ndibatsireiwo please, ndatenda. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma nashi, please hide my name. Nyaya yangu yakadai. Pandaiva ndiine 13 years, bankuru vangu vaitora nhengo yavo voikwizira pachinhu changu. Izvi vaizviita ndasara navo sisi vasipo. Fast forward, ndiri kuzama kuroorwa, zviri kuramba. Manje bankuru vava kukumbira. Hanzi iko zvino chindipai mainini nekuti makura. Tikatukana vanobva vati haufe wakaroorwa kana ndisati ndambokurara. Ini ndinozvibvunza kuti nhai vedu we, kusvika riini? Now I am 36. Ndinongoti ndikapinda murudo nemunhu hapana kana kwatinoenda. Please help me, I have given up on life. But zvekuti ndingarara navo kwete, ipapo ndinoramba. Kunyangwe zvidii zvavakandiita, vakandiita ndichiri mudiki, kwete izvezvi. I am very sorry Haidhi. Ini maonero angu ndeyekuti nyaya yako iyi wakabatwa chibharo, saka the first step unofanira kunomang'ara kuitira kuti ukwanise kuwana closure. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello nashi, ndinokumbirawo kuti undiposterewo nyaya yangu, ndichange ndirimo mucomment section. Madam vakabva muno muSouth Africa vachienda kuZimbabwe last year kuChristmas. Vakazodzoka muna January achangotanga kubva kuZimbabwe. Vakauya vari kumaperiods avo, vakaita vakazoenda kumaperiods zvekare muna February. Vakabva vaita futi maperiods avo, but kubva ipapo muna February kusvika now musi wa1 November havasati vastopa. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu, ndiwe kuti zvingapera sei, cause time yareba. Kana paine vanokwanisa kutibatsira, please help us, ndatenda. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi, asi rudzi rwedu sevanhu vatema zvakangooma hazvo. Sure ungagadzira munhu kuti aende kumaperiods kwegore rose non-stop. Iwe unenge uchibenefita chii pazviri? Kana kuine vanokwanisa kubatsira couple iyi, please ndibatei tione kuti vangabatsirikana sei. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma nashi, please hide chitupa changu. Ini ndiri mukomana anemakore 28. Nyaya yangu yakadai. Mugore ra2020 ndakatizisa munhu wangu wandaifambidzana naye kubva kuZimbabwe. Asvika kuno takagarisana tikaita mwana wedu 2021.
Zvadaro muna December takanetsana nekuti ndaitaura neex yangu ya2010 tichiri kuchikoro, ndokubva atuta twake akaenda, ndikasara ndichigara hangu ndega. Ndokubva azofona achiti anoda kuti tidzokerane. Ndikati chimbomira, apa ini ndainge ndava kufambidzana neumwe munhu uyu akabva aita mimba tisina kana kwatainge tatomboenda. Ini ndainge ndisati ndanyasodhisaidha kuti ndoita sei. Ndainge ndichiri kutaudzana nemukadzi wangu wekutanga, asi zvadaro ndakazonoroora mukadzi uyu wemimba. Ndatoona kuti hapana zvandingazviita. Now pfungwa dzava kumukadzi wangu wekutanga nemwana kuti saka vachazodii. Handina rugare, ndinongovafunga zuva rega rega. Now ndakazofonera mukadzi wangu wekutanga ndikamurondedzera kuti ndainge ndatora umwe munhu ndikatonoroora. Iye akabva ati hazvina kushata, kana wada kuti tidzokerane ngatidzokerane tichengete mwana wedu, but chisiyana neuyo, cause ini handidi kuiswa pachipare. Iniwo ndikati hapana kushata. So now ndiri kutadza kuziva kuti uyu ndomusiya sei ndidzokere kumhuri yangu yekutanga, cause uyu anozviziva kuti ndaigara nemukadzi achitomuziva. So hama dzangu, batsirai kuti ndoitawo sei. Ndomuudza here uyu kuti ini ndakudzokerana namai vemwana wangu wekutanga, kana kuti ndongotuta hembe chete ndoenda ndisina kana kuoneka. Vehama, please batsirai. Kutuka tukai henyu, asi tukai zvishoma. Ndichange ndichitevera mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Hameno kuti Haidhi kana kuri kunzi ukatuta mabhegi ako ukadzokera kuna first wife, ko ukazosvika kufirst wife obva warealiza kuti wava kufunga zvekare second wife yako, uchaita sei? Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, ndinoda kukutendai nechirongwa chenyu. Chandipawo zvivindi zvekuti nditsvake rubatsiro pamatambudziko andiri kusangana nawo. Maproblems angu akatanga pandakaroorwa. Ndakatanga ndichiita sekunge ndinorota, sekunge zviri kuitika live. Ndainzwa ndichidaidzwa kuti Agnes, not my real name. So mazuva ekutanga ndaiignore. Ndobva ndamutsa murume wangu, but aipopota achiti usandimutsa, ndiri kunzwa hope. Saka one day ndakadaidzwa saizvozvo, ndikabva ndapindura ndiri kuhope kuti mati. Vanhu vaya vakabva vaseka zvekuridza chikwee vari panze kudaro. Zvekudaidzwa zvakabva zvamira, ndikati kuda zvapera. But ndakatanga kuti kana ndamuka makuseni ndaiona pakati pezvidya zvangu pakazvimba, zviya zvinoita kana munhu wafambwa nechikukwa. Ndaitoona pane mamvere akaita seekitsi. Ndakamboedza kuudza murume wangu, but murume wangu munhu wekuti haanzwisisiki karekta yake. Unogona kutaura naye obva angoti zvobva zvapera zvakadaro. Nekufamba kwenguva ndakatanga kurota ndichifamba nemapere, but nzvimbo yacho inenge yakaita segwenga isina kana chinhu chinomera. Chinondinetsa, mapere awa anenge achitaura neni, but language yacho kana ndikangopepuka ndinobva ndakanganwa mazwi acho. Mapere awa anenge achinetsana pachawo achiti isu tava kunzwa nzara nguva yarebesa. Mukoma kuswera nezuro ndakarota zizi richibhururuka. Saka zizi iri rakandivaraidza ndikatanga kuritevera. Ndakazongoona ndava kumakuva. Makuseni acho ndakanzwa murume wangu achiti my junior, uya uone zizi. Ndakatanga kubvunda nekurohwa nehana, asi chaikonzeresa I don't know. Ndakashamisika kuti ko zizi iri wairabva raita exactly the same nerandainge ndarota. Ndakamboedza kufamba, but ndikangosvika pamunhu anobatsira ndinobva ndatonzwa kuda kuseka, because sometimes munhu iyeye anenge ane mweya weruchiva. Ini ndinobva ndatozvinzwa muhana mangu. My greatest fear ndeyekuti hope idzi dzinorevei, because every night handitadzi kurota bere kana zizi. Ndiyowo nyaya yaHaidhi. Kana kuine vanokwanisa kududzira hope,
ngati nyoreiwo mucomment section zvimwe kuda haidi anokwanisa kubatsirikana. Regai tiende panyaya inotevera. Hanzi makadii yenyu mukoma? Ndini uya ndambotanga ndataura nemi kuFacebook. Ini ndinonzwa kuda kurara nemukadzi kana ndichimuona, asi kana ndava kuda kuita bonde naye nhengo yangu inobva yarara, kana kuti ndinobva ndangopedzera ndichiri panze. Ende ndikagara ndangopedzera panze kudaro zvinobva zvatovharana. Ndakambodanana nomumwe musikana muna 2018. Musikana uyu ndakabva ndamuramba. Kubva ipapo nhengo yangu ikabva yatotadza kushanda. Ndiri kutsvakawo rubatsiro nekuti confidence yemunhurume handisisina. Ndinotenda kune avo vachandibatsira. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidi. Regai tiende panyaya inotevera. Hanzi hello admin, please post for me. I am a girl anemakore 23. My story yakamira sekudai. Mukoma nashey, ini ndakabatwa chibharo nasekuru hanzvadzi yaamai vangu. Vakatanga kundibata chibharo ndichiri grade 5 because ndaigara navo pakashaya amai vangu. Zvimwe zvese it was good. Vaindibata ball zvekuti munhu kana aisvika pamba apa aisaona musiyano pakati pangu nevana vavo. But the only problem, sekuru vaindiita mukadzi kubva ndiri mwana mudiki. Kubva zvavakatanga tsika iyi vakabva vanditi usafa wakaudza munhu, ukazvitaura ndinokuuraya. And for sure handina wandakaudzawo. Zveshuwa ndakazoti after 3 months dzekurarwa neni nasekuru ndiri grade 5 ndakatanga kunhuhwa kunhengo yangu, uye weti yaingobuda yega. Ambuya vakazviona vakandidedza ndokunditarisa ndokuona kuti ndainge ndasakara nekukuvara, ndainge ndava kutoora. Vakabva vaudza sekuru. Sekuru ndokubva vanditi chero ukabvunzwa kuti wakaita sei, unongoti ndakabatwa nemunhu wandisingazivi ndichibva kuchikoro. Ndakaendeswa kuclinic ndikanorapwa. Ndikagara muclinic zve2 months ndichingorapwa because ndainge ndakakuvara kusvikira mukati chaimo. Ndakazopora ndikadzokera kumba, but ndiri kuchipatara ndainge ndatobatwa HIV. Kubva ipapo ndakatanga kunwa mapirizi, but sekuru didn't want anyone to know about this. Vaitya kuzofungirwa. Ndakagara kusvika ndava form 3. Ndini ndaiva mudiki pamba apa pasekuru. Vana vavo they were 3 boys vainge vatopedza chikoro, but vaigara pamba ipapo. Ndakati ndava form 3 ndikabatwa nemweya wekuvenga sekuru vangu zvekusvika pakufunga kuvaisira poison, but umwe mwoyo wangu wairamba kusvikira ndazofunga zano rekutamba nevana komana vavo matambiro asina kunaka. Ndakatanga kuektera vakomana ava tichitamba chikudo every time patinenge tiri tega kusvikira tazorara tese. Ndakarara nevakomana ava vese vari 3. Izvi zvinhu zvakaitika kubva ndiri form 3 kusvikira ndapedza form 6, vese vasina kumboziva kuti ndaiva chinjanisa ndichibva ndavatapurira HIV yandainge ndapiwa nababa vavo. Vakatanga kurwara one by one and they all tested positive, but pakashaya akakwanisa kuexplaina kuti zvainge zvafamba sei. Now vava kunwa mapirizi musha wese, and inini I am not regretting anything. I am feeling better nezvandakaita. Ndiyo yanga iri confession yahaidi. Asi nai haidi, unomboziva here kuti zvawakaita zvitori mhosva kutapurira munhu chirwere iwe hako uchiziva kuti unacho, unokwanisa kutopinda mujeri. But I am very sorry nekubatwa kwawakaitwa chibharo. So guys, today I want to put out a challenge kune vaya vanoti vanobatsira, vangava vari vechivanhu kana kuti vekuchechi. Kana muchibatsira ndinokumbira kuti uyai kuinbox kwangu ndikupei munhu zveshuwa anenge ari mumatambudziko. Asi vazhinji vacho vanouya kwandiri vanoti mukoma tafamba taneta tadyirwa mari isingaverengeki. Saka kune avo
munobatsira. This is a challenge. Munouya ndokupai munhu momubatsira, kana muchikwanisa kumubatsira pachena momubatsira pachena, mouya pano tokupai platform, vanhu vachipupura kuti mukoma ini ndakazobatsirwa nanhingi, mungava muri pastor kana mungava muri sekuru, mungava muri gogo kana muchembere, tokupai platform papublic kuitira kuti basa renyu rinyatsoenderera kumberi. Nekuti chatiri kuda toda kuti vanhu vanouya nemaconfessions awa anorwadza veduwe tinoda kuti vabatsirikane at the end of the day. So take it as a challenge. Kana uri munhu anorapa, kana uri mufundisi, kana uri madzibaba, uyai takasununguka, tinokupai vanhu vekuti muvabatsire. Asi vanhu ava vazhinji vacho vanenge vasisina chavainacho. So vadiwa vateereri, I'm hoping kuti mumazuva anotevera ndichakwanisa kuita a discussion nagogo mamoyo vachitirondedzera panhau iyi yangonyanya yotiwandira yevanasikana vari kupinda mumamarriages vobva vabuda vava kusemewa nevarume vavo. So we will be asking kuna gogo kuti chii chiri kumbokonzeresa kuti vanasikana ava vapinde mumamarriages, mbereko dzirambe, vasemewe nevarume, vasemewe nanavamwene. So I'm hoping kuti kana vava free I will have a conversation navo tobva tazoposta pano favorite channel yenyu. So vadiwa vateereri, until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.